Panguva ino pane mapictures ana Opa Muchinguri Kashiri ava kuficha manje achikuona kunzi vana Opa Muchinguri vachisangana nemaChinese. Panguva ino kuri kuona kunzi these guys nemashoko akatogwa naBomb Shogeza in his last address achiexposa zvinhu zviri kuitika kumilitary pamwe chete kumabarracks nekumagenerals zvonyatso kuratidza evidence yekuti aiwa these guys vari kunyatso kuluta and they are fully benefiting from corruption. Uri wasubscribe like wata on the bell icon ambona vana vachiposta this picture ramuri kuona iri ramuri kuona raOpa Muchinguri iri hobanyo rachiti Opa Muchinguri Kashiri. The Zimbabwe Defense Minister Giza says she is paid 35,000 US a month by Gananda. The rest of our men and women in uniform are paid around 200 US per month, barely enough to cover rent for a room. Who exactly is Minister Opa Muchinguri working for? The command system of governing is not working in Zimbabwe. Command agriculture is failed. Command health, command economy, command zinc is also failed. Command parliament is also failed. Command police, command sports, command education, command election, command one party state, command Mnangagwa, command presidents is also failed. Command mining, command diplomacy, command elections, command road infrastructure have also failed. Nomashwara kuda chakwa panapa zvinzi aiwa vanhu vanoonekwa sana Opa Muchinguri vakakosha chi what are they aiwa kana kuri kuse kudefense kuri kuonekwa kunzi difference iripo an ordinary soldier ari kuonekwa kunzi maybe angapiwa $200 in cash and another other teachers or equal cash or whatsoever it 200 maybe we can say 400 kuri kuonekwa kunzi we are comparing him nemunhu ari kuwana $35,000. The difference inyazoratidza kuti apa hapana kana fairness people panguva ino and ivo those guys vari kuona kunzi vari kumauto or those guys vari kuona kunzi they are being cheated. Why are they not demanding clarity nekuziva chokwadi? Mashoko atiri kuona kuti Bomb Shogeza achiuya achiexpose achiudza vanhu chokwadi chitsvambe chiri kusarira kune macitizens for you to only take action. Vodza mafunguro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi mune comment section medu. Kana subscribe or like, turn on the bell icon.